Inini ndati ndichitsvaira pachivanzi makuseni zvenguva dzekuma to 6 tingati 6-5 o'clock ndobva ndati ndichibuda gedhi ndichitega nditsvaire panze nokuti ndinoitira vana vangu kuenda kuchikoro. Ndopa ndauti ndichibuda gedhi nyaya inovhundutsa uye inonzwisa tsitsi. Hello my lovely people, welcome back to your favorite YouTube channel pano paGibbs Legacy patinokunzirai manews update. Kana usati wasubscribe usakanganwa kusubscribe. Mudzimai wekuchitungwiza akavhunduka makuseni paitsvaira paruvanze paakawana mwana mucheche akakandwa pagedhi. Vaduwa vatariri, kufunga kwenyu chii chiri kukonzeresa matambudziko akadai munharaunda? Ngatinzwei mudzimai uyu achitaura zvizere pamusoro penyaya iyi pamwe chete nakanzela wemuchitungwiza. Inini ndati ndichitsvaira pachivanzi makuseni zvenguva dzekuma to 6 tingati 6-5 o'clock ndobva ndati ndichibuda gedhi ndichitega nditsvaire panze nokuti ndinoitira vana vangu kuenda kuchikoro. Ndopa ndauti ndichibuda gedhi pandabuda handakuziva kuti mutumbi wemwana uripo. Ini ndafunga kuti pamwe imbwa dzazvuwa kana huku kana chii. Saka pandatorika nditarise kuti zvoni chii, ndopa ndaona ndikuona bvudzi, ndikuona makumbo ene, ndikuona kuti mwana wemwanakomana. Ndopa ndabva ndati zvoni rege ndishedze murandarume wangu. Ndopa ndamushedza, pandiri kumushedza kuti yaone chinhu chiri pano, ndopa ari kuzovhenekawo ari kutoona mwana. Saka paaona kuti mwana, ndopa tarwadziwa zvikuru mufunge nekuti zveshuwa anga ari mwana akasvika, anga ari mwana musvinu chaiye asina kana chipomherwa kuratidza kuti akasvika nguva yake chaiyo. Ndinongoti vabereki vedu kana usingade kutakura mimba siya, usatakure zvako nokuti nguva yacho yauri kutakura kubva mwedzi wekutanga uchati ndikuda banana, uchati ndikuda orange, uchati ndikuda chakati, uchitenga, uchakumbira chibage murodhi, uchadii, uchiita zvose. Asi ipapo paunozotanga kubereka mwana wako wakutanga kurasa. Vedu vechirwadzo chikuru nokuti mwana we anga ari muhombe ende mwana akasvika kokuputira zvako mwana osiya pagedhi pevanhu zviri nani. Mwana yasiwa pamberi pemba yangu zvandirwadza zvisingaite. Saka tinongoti dai Mwari akutungamirira munhu uyu abatwa pachitiko chaitika ichi. Mama, chitiko chaitika chinosumisa, chinorwadza. Munharaunda muno hapana kana wamuri kufungidzira ngani nini? Ini hangu nenyaya yekusafamba, nenyaya yekuti ndinoita hangu bhizinesi rangu pamba, handina hangu wandinotarisa kuti uyu kana kuti uyu, nokuti handinyanyoziva nezvevanhu vakawanda. Asi ndinoziva nekuda kwemwana. Mwana mucheche haraswe zvekudaro, haasi huku, haasi mbudzi, haasi mombe. Isu chatinongoziva ndechekuti dai vacho vagona kutungamirira vari kuita nyaya iyi, tagona kubata munhu uyu nokuti zviri kurwadza, zviri kutambudza mufunge. Ndarwadziwa mama, ndashungurudzika pandasvika ndichiona mutumbi wemwana uri panzvimbo inoyi. Asika dzidziso yamuinayo kuvanasikana vedu, kuna ana mai, zvingadaro ari mwanasikana, zvingadaro vari mai vatori mumba vakaitoundurura nemurume asipo, vakaona kuti pamwe murume akudzoka kuzovarasa mwana. Angadaro vari vasikana vekumabhawa anenge ari kuti mwana anonditadzisa kufara. Zvingadaro ari mwana wechikoro ari mumba ashaya muadvisa. Zvingadaro ari umwe akamitiswa murume ndobva aramba nhumbu, akutya kutoita sei. Kupanga mazano kwamuinako kuvanasikana vedu? Ini kupanga mazano kwandinako kuvanasikana vedu, vanasikana vedu vari kudzoka kuti vari kupinda mumabhawa. Asi vapinda mumabhawa umo havagone kuzvidzivirira, havasi kugona kuita zvinhu zvine hunhu mukati medzimba. Vanasikana vari kuita basa rokubuda mudzimba, havasi kuteerera, havasi kuita sei. Asi ndinoti kana watakura chawatakura uri mwanasikana ari mukati memba, ndinoti udza mubereki wako. Hapana mubereki anoti mwana ngaaraswe, hakuna mubereki anoti iwe handigone kuchengeta muzukuru. Tinotuka, tinoita sei, asi tinoti kana zvinhu zvaapo. Ende kune vanoenda kumabhawa tiri kuti musoro yevanhu haisiro inoita kuti uchengetwe nemunhu wauri kudanana naye. Tiri kuti imimi kana waziva kuti ini ndakuda kuita chifambi,
ita kachifambi chako asi uchiziva kuti ini ndiri kuita ndichiziva zvandiri, nokuti papa ndo pari kuzosvika panguva yekuti murase vana mugowana kushaya zvokuita muupenyu. Ende futi ndiri kukurudzira zvangu ivavo vacho vari kuita izvozvo, ndiri kuti ingadomasi ririko, ingapotato ririko, imboedzawo izvozvo uone kuti zvinokubudikirirawo papi muupenyu hwako. Mwari hapana munhu waanosiya, Mwari anoda munhu wose. Ndafonerwa na 7 o'clock makuseni ndichinzi kanzela mhanyai pataulaiti muna rodhi inonzi Tamai. Masiwa madhambwa mwana mucheche angozvarwa pakandwa ipapo, saka ndobva ndamhanya ipapo. Ndichisvikawo ipapo ndobva ndatongosvikawo ndaona mwana mukomana anga akaiswa muplastic reblack, ari mwana musvinu chaiye, nokuti mwana iye dai anga asina kuraswa. Mwana haizongomukawo rimwe gore kana kuti ari dokta kana kuti ari president kana kuti ari kanzela. Saka zvinhu zviri kutirwadza munharaunda kuti ndiani ane zvinji zvakadaro zvokuti anokwanisa kunge achiuya kuzorasa mwana. Ndaona vane unyanzvi wemutemo varipo, ndaona nharaunda iripo yekuratidza kushushikana, munhu wese ari kushushikana nezviri kuitika. Kanzela, muri mutungamiri, mashanda nenyaya dzakadai, masangana nadzo zvakanyanyisa mukati menharaunda. Chii chaizvo mukati menyika yeZimbabwe chiri kukonzera kuti zvakadai zviite? Chimwe chandinoona mukati menyika yeZimbabwe chiri kukonzeresa kuti tinge tichisangana nemachallenji akadai so, ndeyekuti zvoni vana vazhinji vakuita zvemutoriro, madrugs, vanhu vari kumwa madrugs akasiyana siyana. Saka ndezvimwe zvinogona kunge zvichikonzeresa kuti munhu uyu hatisi kunyatsoziva kuti munhu uyu azviita ari munhu here kana kuti azviita anga ari munhu anga akadhakwa nezvinodhakwa zviriko. Saka zvinhu zvatiri kutokurudzirawo kuti dai taona kuti kune wese vanoita zvekutengesa madrugs wabatwa waenda kujeri wasadzoke. Dzidziso yamuinayo kumhuri yeZimbabwe nekuti kuraswa kwevana hakusi kuwanikwa mukati mechitungisa chete, nyika yese zvapambira kuti vanhu vari kurasa vana, vanasikana, madzimai ari kurasa vana, uyezve muzvidziviriro imomuka zviri kudzidziswa, zvimwe zviri kutopiwa mahara zvidziviriro. Vakuru vari kufamba nedzimota vachidaidzira kuti uyai tikubayei majekiseni ekudzivirira mhuri, vamwe vachiti uyai tikupei zvidziviriro zvokushandisa zvemadzimai zvevarume. Dzidziso yamuinayo kumhuri yeZimbabwe maringe nechiitiko chatinacho mukati menharaunda yedu? Ini dzidziso yandinayo sakanzela, dzidziso yandinayo, kana uine munhu waunofambidzana naye, zviri nani kuti unge uchishandisa zvinodzivirira kuti usabate pamiri. Saka ndinototi nyaya iripo ndeyekuti kune vanhu vanodanana nevanofambidzana, ndaishuvira kuti kana musati manyatsorongeka zvekuti maakuda zvekuzvara zvekuita vana, ndaishuvira kuti mushandise zvinoita zvinodzivirira. Aiwa, ava ndikansela vatsanangura mashoko avo vari kuratidza kushushikana maringe nechiitiko chiri mukati menzvimbo yavo, vachirambidza nyaya yemadrugs, vachitaura zvakadzama-dzama vachiti madrugs ndo ezvimwe zviri kukonzera kuitika zviitiko zvakadai, nekuti pavanoitisana bonde iroro dzimwe nguva vanenge vakadhakwa, ozoziva nguva yatevera kuti ndazvitakura zvekuti haachazivi kuti oita sei, zvinove zvakaipa zvokuti ari kusvika pakurasa. Dzimwe nguva dzachona paanopona pacho anenge akadhakwa, atotakura nhumbu yakachida, nguva yekupona onge akadhakwa osvika